Mwakadi Sekuru. Alhamdulillah ndinosimba. Mwakadi kunovio. Aiwa tinotinda arisi makumbo mazwana. Makumbo aya yari right. Makumbo manje sota akuboedza kunanaira kufamba bichana. Tichitsika apo neapo tichifamba. Anditi. Kuda kuti Mwari vatipindira vatibatsira zvisingaite. Anditi ka. Aiwa tinotinda Mwari. Ndatirege ndoena mukoma chao sa. Mukoma chao ndo Sekuru Achapola. Alhamdulillah mukoma chali sindisimba. Mukoma chao wakauyaonekwa tiru ku Sly Media wakati nini ndaitawo dambudziko rangu. Ndafamba ndaneta. Ndoitawo sei ndiri kuno vamwe vari kumbobudawo apa vachibatsirwa. Zvinoita here kuti ndiuyo nditizi ndinobatsirwa naSekuru. Aiwa isa hapana chakaipa. Munhu anobatsira ndanaSekuru. Munhu anobatsirwa ndiwe. Isusu rubatsiro rwedu chete kungokupa maadresi nemafoni namba. Ndosaka maona vasvika panapa mukoma Charles. Alright. No, isusu hatina dambudziko nawo. Mukoma Charles sekuya kwawaita kuuya kune munzira menyu. Kuriya kuti vanenge vafamba vaneta. Ukazoona munhu apotera. Saka iwewe kana munhu auya zopotera kwauri, aufana kumusiya. Kuye sekuya kwamaita naye, isusu tinomugamuchira nemaoko yese. Nekuti chinomubatsira isusu ndiyo mishonga yatinayo iyi. Saka isusu kuziva kuti dambudziko ramukoma Charles rakamira sei. Ndiye tovapa. Kana vachitenderwa kugara tinavo tichimboona kuti zvinhu zvaari kuchema zvinomira sei, toita. Kana achifana kushandisira kumusha kwavo, toita. Vachiuya kureview. Zvakafana isusu patakakuwara, takagara muchipatara. After some days, ndibva taudzwa kuti chidzokerai kumba, tabva tapiwa review. Tadzokera futi kureview, tapienda futi kudzokera ikoko, obva tipa futi 2 months review. Zvikanzi tinoda kuona kuti gumbo rinenge rakunyatsa kutsika here, hamusi kuita musikanzwa. Asi kuti scan kana x-ray kana chii, zvose takateedza mutemo wechinodiwa nechipatara. Saka mukoma Charles kuti vapore, vanoteedza mutemo wepadare kuti panodiwei. Isusu pana vauya panapa mukoma Charles, totaura kuti mubheki mavo vasatakure chibage kana uchi kana nzungu dzekukanga. Ngavauya ari iwo. Dare rino rinopa chikafu, kubvira breakfast kusvika lunch. Even supper inopa. Kana ukatoti takuti uya ugare panapa, hatitarisire kuti utakure blanket. Nekuti isusu dare rino takagara tasvaga magumbezi ekuti senguva ino yechato totaura kuti vapei magumbezi ekufuga yanodziya. Kureva kuti murwere anofana kunzwa peni yekuti ndiri kurarama zviri right. Saka alhamdulillah hapana chakashata. Kana vauya padare panapa ngavasununguke. Vosangana naAchapola. Vasasangane nevana. Vana vanongovagamuchira nekuvapa chikafu. Asi zvisina kuvafambira zvakanaka. Sekuru apa hapana kundifambira zvakanaka. Vosangana naAchapola. Achapola vobatsira. Mukoma Charles alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ndo vanoponesa vanhu. Nokuti dai vangasingaponesa vanhu vangachiuraya Achapola pa accident. But Allah subhanahu wa ta'ala vakati Achapola dzokera. Nokuti ndakasangana nevanhu 4 vakamira maside corner. Ini ndikati pandakanovhura maziso so ndikuona motikari yadona. Alhamdulillah. Asi chinhu chandakakwanisa kuita pakudona kwa accident yemotikari ndakati la ilaha illallah. Munamato wedu kuchidini chitendo chedu cheIslam unotaura kuti ndimi chete Mwari anofana kunamato ende nekuremekedzwa. Ndakaona ndiri panzi. Saka accident yangu andiche. Ndakaziva kuti chidzidziso chekuti iwewe kana wauya pano usave nemutemo wako uye nemutemo wokurapiwa. Saka zvakafanana nasu uno supervisor kana auya Sly Media auya newe kuti urapwe. Ini ndomurespecta boss ndiye anotishambadza ndiye anoita kuti mutizive. Ende iye anotoziva kuti ndatora photo kurapwa ndekwaAchapola. Saka munhu wese anorespecta basa remedia indo chawo kana kwako kamera. Asi kana ndakurapa ndakuchiti mukoma Robi chindimirira ndirape munhu apore. Ukapora mukoma Robi zita rawo rinofara nokuti anonzi akaenda naye kwaAchapola akapona mukoma vaiwa. Alhamdulillah. Andikuona zita lako nezita rangu na mukoma Robi laenda pabodzi. Saka chinodiwa kurarama kwa munhu. Saka munosununguka zvenyu mudare munomu atichichizire. Mudare munomu tinoda kuti musununguke. Allah subhanahu wa ta'ala ngirozi dzemunomu dzikugamuchire. Shukran. Handiriya. Aya mazvinzwa mukoma Chale. Handiriya. Muchidimbe munogona kumbotaurira Sekuru dambudziko renyu kuti rakamira sei? Ya dambudziko rangu rakazonyanya kutanga 2020. Saka pakutanga rakaita ndainzwa seinzwi kuti mumusha makasviba mukuda kugadzirwa.
tsvagai vanhu vanoita zvechiwanhu kana vanhu vanoita zvechechi vauya vachenura mumusha makaita se makasviba. Saka nekudaro zvaingoramba zvichingoitikawo mazuva ese. Saka inini ndogara nasekuru naambuya nemunin'ina wababa. Saka ndavaudza kuti ndozvandikusangana nazvo havana kuzvigamuchira. Akati no, vakomana vemazuva ano maakubata-bata. Plaziva kutudza zvinhu izvo zvokuti mumusha makasviba mwana mudiki, vanhu vapera vese kufa kudai so zvauzouya pauri sei. Unofanira kuziva zvawakaita. Saka ndanga ndamuipi waungonditi no wakaita sei wakaromba ende ukurambira uchienda kumachechi ikoko kana kunobatsirwa kwacho, nokuti ukaenda kunobatsirwa zvinobva zvaita sei zvabuna. Saka mbanyizipi yacho yatimbosvika zvokuti ndotanga kudzvowa, ndotanga kungonzwa kupera simba muno kunge kana ndagarira mumabendekete muno, then ndangonzwa kutsva ndobva ndaziva kuti mhepo yaita sei yasvika. Saka ndatanga kana kungopfuma kungodzvowa paipai, vanhu vaingontarisa vaingonditora vandisa mumba, then ndovaudza kuti ndikuudziva kunzi musha muno makaita sei, gadzirisai zvinhu. Pamwe pacho ndaitopihwa mazuva kana kunzi ndikupai kana 1 week kana 2 months kuti mumbofambe mugadzirise zvinhu musati zvaipa. Iniwo pandinoendawo kumachechi kunobatsirwa kushuwa kumachechi, ndikaenda kuchechi ndogarawo zvinenge zvakaita wangu. Makumbo angu aya kuti ndisimuke ndotadza, so vanoita kunge ari kudhonzera pasi muvhu. Then pane chinhu chinouya chondigara pahuro kana handizotaure kana kuimba zvichiita wangu handizokwanisi. Saka ndangonyarara. Saka mweya wacho unozongoenda, unongouya pawadira wongoenda wokuwaita sei pawadira. Saka ndodambudziko randonyanya kuchema naro, kuita musoro. Panouya mweya wacho musoro wangu unondorwadza, musoro unondorwadza mazuva ese. Pamwe pacho ndonzwa kunge vanhu vari kutaura, but mashoko anenge anyanya kutaurwa ndeyekuti mumusha makasviba. Uye rimwe dambudziko riripo nderekuti ndinota hama dzangu dzakafa. Vanouya vandiri vachindiudza kuti vanhu ava takasvika pakuparara, wasi kutsvaga kuti chii chiri kuita sei, chii chiri kuita kuti peri. Saka fambai, mukasafamba tikupera. Saka ndorota anatete vakafa, ndiwanouya kurota vasvika vandiri vandiudza kuti fambai. Pamwe pacho ndoona kutomboramwa, ndaona kuti ndikufamba but hapana change. Ndoona kutomboita kana 2 months ndisingaende kunofamba. Ndoona kuti warota futi vanotodzoka futi vachinditi kudai wamboenda kana kwakati, mboenda kana kwakati, enda unobatsirwa. Vantu rimwe dambudziko rinyanya kundinetsawo. Uyewo kushanda kwandinoita, ndoshandawo ndichiti ndikawanawo mari ndotsvagawo kana chinhu chekutenga zvakaita kumusha, ndoona kutengawo kana mbudzi kana chipfuyo. Chinhu chese chandinotenga hapana chekurarama, zvese zvingopera zvingoparara. Saka ndikataurawo kuhama dzangu kuti hamusi kuona here zvinhu izvi mafambiro azviri kuita. Vanongoti no, iye usaite sei, usazvitsvage, Mwari vachaita sei, Mwari vachapinde. Then zvimwe zvacho nemukadzi, nemukadzi kutosangana ndotosvika kutosangana nemudzimai. Ndosara ndichitange munhu arumwa nemasvosvo, zvinoita masvosvo izvezvi, ndikasangana nemukadzi. Inini ndichema, iye anenge achichemawo. Anototaura kuti ndona kutoita kana 2 months totongosangana zveapo neapo. Koita pane pangu panga ndasiya, inini mukukura kwangu ndamboona vanhu, ndamboti ndashanyawo kwandakashanya, but ndakazonzwa kutonhora pakati peusiku kuma1. First day ndakati ndakarara kwanga ndaenda ikoko, ndaona hoko remunhu akafusora akadai so pawindo. Saka ndikati pamwe ndatadza kuona.
dera rinoteera racho ndopandazonza kutoona pambana time yandakapepuka munoona munhu anga ari pakati pedu munhu wemurume so saka pandakajamba ndichiti amai ndichibata panga ndaisa tochi yangu kuti ndivheneke tochi iye ndakaishaya but pandaibata pandazopedza kunetsana nemunhu yadisappear ndakazoona kuti panga ndichibata ndo pane tochi yangu zvese but patime yacho ndakaishaya saka ndokosanganawo nezvinhu zvisinganzwisiri even one ndikafamba manheru ndatombondifamba manheru ndo ndaona mukadzi anga akatakura tswanda kudai saka ndakajamba ndaenda kuside row munhu webva uya kuside row ndandabva uko ndo ndauya ubva ateera futi ndo ndaudza vanhu vanganinawo ndati waona here munhu atasangana naye saka vanhu vanonge vachita zvava kutaura tinozvoona saka pamwe pacho vanhu vanonge kutondita iye zvaunonge uchitaura hauna kushinyepera kana kuti kutichidzira saka kuti vanhu vanyatsozvibhirivha kugutsikana nazvo zvanenge vaudza hapana ari kugutsikana nazvo autongoita zvinhu zvaunotiudza izvi hazviko hazviitiki chabwino ndanzva shoko lenyu rakanaka stereki handiti toti pachishona titi mukupiwa chenjedzo zokuti ngwarirai mumusha munomu mune zvinhu zvisina kumira zvakanaka eti tu mazotaura imimi mukoma kuti ndine kwandakafamba ndikaona roko peace ndikazoona futi roko peace eti handiti kwa mama famba uko mama akafambira nyaya dzei apa tikuda kutaura chokwadi chakazara kwete kuti tinzvengana imimi kuita kuti sekuru kwana ndakafamba ko ndakafambira chinangwa chakati but izvi zvakazoitika handina kuzvinzwisisa andoko kumba kwamukadzi wangu kwandakazorora paizvino andaenda unoona mukadzi hama dzake nekuti chatisingade isusu ndechekuti handiti mukunzwa mubvunzo wandakubvunzai vazukuru vanobvunza sekuru muzukuru wenyu akataura kuti kwaakafamba noti imi hamutaura kuti kwandakafamba kwandakaroora ndakaona roko rakadai saka roko riyeri ndakazoti ndakudai so ndabva ndaona tochi yangu ndikuishaya apo ndikuishaya so imimi mese mukadzi nemurume mukusangana nehosha imwe chete yekuti time yamuri kuita kuita bonde iwewe nemukadzi wako uyu mese munoona chinhu wani chichikurwisana kureva kuti mumuri mako iwe makabatwa mumuri memudzimai wako makabata nokuti chirwere achingabve uku kana kuti muroya angabve uku kozogarira muchamatezva hazviitika alhamdulillah ya nawi yakanaka asi kuti ndikutarisa panapa kuti ndinyatsokunzwisisa simba hauna rekuti mumusha ugone kuita chinhu kana rekuti utakurise kutaura kwakuita kuti utakure maprofita kuti yauye mumusha masekuru yaitwe basa simba hauna nokuti sei ndiri kudaro ndechekuti once iwe waisa simba iroro kuti mumusha umu ndoda kuti titakure Achapola nasi kana kana mamapostori ndoda kuenda mumusha imomo iwewe alhamdulillah unogona kutemewa nedemo bosi baba wako ariku amai vako saka iwe uri mwana achengetwa nambuya nanabamneni saka hauna simba mumusha but simba raunaro ndiri kudzingira mweya wemufi unzwisisa vafi vemhuri yekwako vakamira indi vari kupembera pari zvino so unoziva inonzi mombe kana dzasunungurwa mudanga imwe inopinda noko imwe inopinda imwe inopinda mushonga wedzinza uri kutonga musha iwoyo hauchisina simba ndosaka vafi ava kufamba asi vari kushayiwa munhu chaiye anogona kuita iwewe wacho handiti iwewe wacho wakatangira parefu uchiri mudiki kushandisirwa zvese zvori kusangana nazvo iwe masingafani kuroora tu iwe wakazororerei wakamanikidzira kuroora ungasingafani kuroora kai ndandisiko kakumusha kwenyu
asi ndikutesa panapa kuti iwe wakati ongotori nemukadzi wako soka time yaunosunungurwa iwewe ndipo unotomboti kuti udaidzire kumanikidzirawo uko so nhengo yako iyoyo inorwadziswa saka ndo zvinhu zvihombe zvizhinji saka nhasi unokuti uta kuti ndinoda kupinda mumusha imomo chinhu chatinokwanisa kuita ndechekuti kana wasunungurwa handiti tinosunungura tambo yakasungwa vafi vadzokere kumunhu wavo nekuti pane zvinoso vafi vakazvibudira kare mumakuwa vakungotendera ndosaka vachiti pamwe pacho vanokuinga asi pamberi apo dai usina kusvika pana pamberi apo waigona neshungu kungozvihenga mweya wekuti uzvisungirire nekushaya zvekuita wakaipa handiti mweya unotombobata pani manje mweya unotombobata kakawanda pani manje pampacho ndozongu zvazvinoita manje pakaita munhu anondigumburisa paipai ndikamudaira ndine shungu munhu andigumburisa wondiudzawo kana ndikuudzawo vanhu kuti ndarota zvakadaiso musha muno tanzi tidaiso kudaiso vanhu vonditi iyoyo wakafamba wakadaiso ndogumbuka paipai mweya uyoyo ndopa unombouya zvokuti ndangoramba kana kuita 30 minutes ndakashatirwa kana ndakati mweya uyoyo unombouya saka ndokona kuzongobva kana pamba hangoti arega ndendangana musango kana ndinera mugomo kana kupi ningofambe ndozoita se ndokudzoka mweya iyoyo unotombouya zvishuwa chabwino andiko asi ndasvikako handiti ndichiona maspirits yacho pane padiki-diki pavanongokuchengetera so asi mweya wokuti midzimu yako ndiyo iri kumira newe stereki ndiyo inoti time yacho iyoyo pazvinenge zvasvika kuti vanobva vavhara mukova saka ava vakuru ava vakarasa mhiko yavo ndosaka pari kuti mirei nekuti dai vasina kurasa mhiko yavo iwe de wakatevera saka dzimu riri kuuya richiti famba tsvaga mutsa ngatidzoke musha mune tsvina musha kana mune tsvina iwe haugoni handiri kuona kuti vari kuuya kuda kuti izivai takafirei mhosva ndeyei kureva kuti vafi havasi kuda kuvakarara but havana kurara nguva yakwana nditi so imba yako unoziva imba yokuti kana tichivaka imba yemapango ukasunga bango panapa nti ojamba 2-3 anozouya kuzotsika mbariro yapamusoro akadai pane panoti waka handiti ndozvairi imba yako nokuti haina anoidaira iwewe ukataura nafange munhu anorwana chirwere chepfungwa uchiti ndibatsirane kuona izvi neizvi neizvi ubvanzi uyu musamuteedzere handiti asi unenge watoingwa kuti ngazviitike ndo protection yako ende unofanira kunamata kana ungochenda kuchechi namata stereki handiti namata stereki ende bvisa mweya wokuti ndozvisungirire hapana asi nhasi wapiwa light kuti chifamba nerodivi so isusu tichakubatsira kubvisa mweya wesusaidi ukunzisa chonontaura tichakubatsira kuti pamba apa pari kunzi pakabatwa apa zvavakabata ngazviende kune muridzi iwewe usakuingi handiti alhamdulillah handidi kuunyepera vazhinji varume panapa vanoyachiti sekuru tiri kuda kubatsirika muimba yemukati akunda murume wekuti akarara nemukadzi wakanonzwa kuwawa murume akarara nemukadzi kana mukadzi akarara nemurume wakanonzwa kunaka so iwewe kana wakunzwa kuwawa kureva kuti wakasirwa chefu pamiri womudzimai mudzimai akasirwa chefu pamurimi womurume so amiri yenyu yasauti nesauti zvinganake hakuna chinhu chakadaro saka isusu regai tiseshuka kuti zvinhu zvifambe tida kubvisa dhimoni yesusaiti tida kubvisa dhimoni rekushandiswa mufi anange kwaanonanga so patichabvisa basa iroro maererano nechinhu ichochocho tiri kudzosera kuvaridzi handiti kana vachitendera iwo kuti vanotobheja vanobheja zvavachasangana nazvo vachazokubvunza kuti konde kupi kwamakaenda mitupo ndiani shumba ndera achakubvunza kuti shumba mamuchifura sora pamakufura nyama handiti kushandiswa pane imwe nguva yekuti pamwe panguva yekuti ngati nguva ichi ukarara zvezvezvi
unogona ngomuka nguva dzimwe wakaneta unenge washandiswa. Unenge washandiswa kushandiswa kwokuti iwe unotakurwa kuti wabhiza anzwisisa ngomani kugadhiwa kufamba so nemadzitateguru mumusha. So maprofita yanotaura kuti zviriko asi kubatika handidi kukunyepera zvepamba penyu zvinouraya vanhu. Usatrai zvako kutakura vanhu panoita makuwa nekuti pachaenda munhu asina kusimba. Wanzwisisa? Kundoti tikundopinda mumba kupinda mumba imomo mambama yacharohwa imomo mumba imomo alhamdulillah asikutamba. Saka apabvisiki. Asi chiri kudiwa ndechekuti guva rekupedzisira rakaitika mumusha menyu mimi. Guva rekupedzisira nditi ruda kuvharwa. Akufanira kuita guva futi kumashure kugwaro. Paguva riri mumusha menyu mimi rofanira kundovharwa iroro. Rikavhariwa guva iroro vakaita chavakaita chidzokere kuvaridzi. Nekuti varidzi vakafuchirwa vari pasi apa vakabuda apo pamusha ipo. Nekuti ropa rawandisa. Moso yavakafira hapana. Alhamdulillah bil alamin. Andiri mandisa. Nekuti inini panga kutombotaurika mashoko yekuti wakawanda wakaita sei wakapera nenhau dzako dzautaura idzi. Saka ndautongogarawo ndichitya ndotosvikawo kutoenda kumba kwangu kwandakaberekwa ndotoenda ndichitya kutaura. Ndikasvikawo handizivi ndosangana nezvipi. Saka ndotosvika. Aiwa uchakuenda kumba kwake. Mushe kuenda so wakatotemba so ta. Anouya wese otomoti kwanai mainge chimbomira uende. Ausina nokubvisira. Zvinhu izvozvo achakuona iwe vari kuita zvinhu izvozvo kuti wamira wamurume. Alright. Pamakauya kuSly Media mukoma muchitaura nyaya yenye pane here vakazombokufonerayo vachiti vada kuti vanogona kukubatsirai? Vakandifonera vakawanda. Wekutanga ndakafonera nevamwe bishop. Then vakanditi vachauya kunondibatsira kwandinogara. Saka wangoramba wangoti tichatumira vanhu vanouya kutora uye kuchechi, tichatumira vanhu vanouya kutora vachienda kuchechi. Saka nonga mwedzi wakatokwana. Saka wazondifonera vakati zviri pauri izvi dai watsvaga munhu anoita zvishuwana. Nokuti zviri pauri ndakundikana. But wakataura mashoko iyayo tisati taonana panyama, tangoonana pafoni. Then wechitatu wacho ndimadzibaba vandakapihwa nhamba wekuGreendale. Saka ndaenda kunovaona ndavafonera ndikati asi ini ndikukumbirawo kunyatsa kuziva kuti munobhadharisa here kana kuti hamubhadharisi. Kanzi unouya kundokubatsira kachena. Saka ndasvika ikoko uko handiti ngatitange tanamata. Saka patakanamata kuti nhau yako ipauri toda kupinda mumusha mako ndokuti tokubatsira uri mumusha. Saka nhau yakazonetsa manje ndeyekuti wazonditi panodiwa hwai, panodiwa jira rewhite, panodiwa gati, panodiwa bakatwa, then panodiwa futi kuzobhadhara motikari inozoenda kumba nevanhu nekudzoka. Saka zvinhu zvacho manje wanditi unofanira kutenga zvese izvozvo hwai. Saka mari yacho manje yanga yakawanda nokuti hwai 1 white inotangira pa$8. Saka white iyo unotipa mari then toita sei totenga zvinhu izvozvo toenda. Ndakatombovaudzawo kuti pano vanhu vanoziva vanotengesa mahwai vanoita $40, $50, but vanditi iye zvinhu izvozvo unoya nazvo then wotipa mari totsvaga zvinhu zvacho zvekushandisa. Uye ndazovabvunza futi ndikati hwai rimwe ndikatenga hwai muchariita sei, munorishandisa sei? Vanditi apa hwai tinodaro pa mutumbi wacho tisi tozosara tichiupisa mugomo tega. Saka zvavakataura izvo. Zvichida mari futi zvekunopisa hwai?
ya waida mari ndikawapa mari because mari yacho pandakakalkuleta 250 asi vati hatibhadharisi vanga vati hatibhadharisi asi zvaizodiwa kunzi tichitipa mari kuti tikubatsire dare rako 250 handisi alright rega tinzwe dare rasekuru Achapola ndichiripo kuti rinozoita mari nekuti handidi kuzofonerwa tichinzi sekuru vaya vanditi zvinhu zvavo zvinosvika mari yakati iyeyo sekuru dare remuzukuru wenyu imari nezvamuchamuitira munomu ya nawe zvinoitika ndezvokuti kana achitaura kuti izvo zvinoendana nekuti dare racho rikuita sei chinhu chatoziva ndechekuti mari yatinoda isusu pane mukomana uyu kana tichimutuma ndokunge tamutuma kuguwa kuvabereki wake kumusha kwake kundopinga guwa tamuudza zvokuita isusu paari mukomana uyo sekuya kwaita achitaura kuti ndiri kushupika ndiri kutambura nezvinhu zvekunditambudza hatina patingataura naye nyaya yemari saka isusu hatina sendi datinoda ndosaka ndataura kuti even kana ndikamuti ari kurara pana pa 2 days kana 3 days handidi dhora rake rechikafu handidi blanket yake ngauye nehembe yake kana nesipo yake necolgate yake nekuti pana patakaisa dare rino kuti tichabatsira vazukuru saka kana vauya vazukuru vachikumbira inenge yafanira kuti welfare vauya newelfare munhu kana auya newelfare mabenefits ese kana ngati porridge kana sugar kana tea kana chii anozowana pawelfare saka uyu hatingati isusu pane chatiri kuda paari aiwa kana tikatoda huku inoda kuti ite munamato wake dare rino rine vazukuru vanopfupira dare zvakangofanana naAchapola akatengerwa wheelchair akatengerwa madhondoro ekufambisa yani 4 leg nhasi uno Achapola anzi atenge ye2 stick saka kana vapiwa ivo vanozowanawo dare ravo rinopirawo muzukuru wavo dare racho saka isusu pamukomana uyu kana pane vanenge vabuda vamwe vachiti sekuru ndikukumbira hatina dhora ratinotora asi iye anofanira kuti sekuru ndauya maswera sei gogo makadii ana gogo muri sei alhamdulillah chikafu anobvaza kuti amuzukuru wasekuru vauya wese munhu wese muzukuru wangu saka tina muzukuru nyangwe akava ari uyu nyangwe angasiri uyu kana mvura hapana kwaanoenda kundochera asi vakadzi vanouya vachiti sekuru mvura nhasi kutepa ari kupi iri kuwanika kupi vanosumuka naasikana vepana padare panapa vachindochera kwavanenge vachiiwana alhamdulillah tese togesa tese toja alhamdulillah saka hatina mari yatinoda paari handiti aiwa ndinotenda sekuru nekugamuchira mukoma chose chabwino tinoda kuti vapore mweya yemadzinza haipere asi tinoziva kuti kana vauya kwasekuru Achapola nekuvimbisa kwamaita nekutenda kwavo mukoma kusumuka kukomba kwavo kuya kunoku kunovaporesa chabwino tinotenda Sly Media TV, building bridges.